ndochikomberedzwa guys cooking utensils of the body of the village person. Hamozona. So guys, for the people, please don't forget to subscribe on our YouTube channel Shema TV. Tishkepa 50,000 followers, guys. On Facebook, tapa 310,000 followers. Don't forget to press the button. Follow. On TikTok, we are almost there. Tapa 1,000, guys. Tunakumbuka all my live stream. You go TikTok, chiti tap. In the name of Jesus. Talk about my dancing challenge. But for today, ta-da! Amozona. Takutora video. Guys, other people. Say. Ndakapfeka masiripasi ndakamapuwa nababa mukuru kwanyika patikaita video muvikira kushop kwavo chakuradza hii video iyo azandaisa. So ndamboti let me show you shower to shower yedu yekuno kwakuparara uyaona baba tokuradza yekuti kubathroom saka zvandinoita kana ndinanogeza kunoko ndobva ndaenda nenguwe yekunochinja. Hamozviona ndokwazi kuti ndipfeke inga yakasviba seizvozvi ndenda kusora ndichibuda ziya ndodzokerera futi hazviite kuti ndizonobuda apo mukati memba unogoma nje hazvibudi ndotongobuda ndakatongochena ndakaroverera imba yedu mukuona yafamba moona back to back kwafamba tozorikuradza yekufura ndi patinopedza. So iyi ndobva takashayiwa zvimabhasiketi zvinogara muchi uyu anoseka Mwari ave naye koko. Right. Iri gulovhosi rimwe rakasara kugoko egulovhosi racho. Magulovhosi ekugeza. Bathing tutorials. Village bathing tutorials with Sharon. Aka first towel. I like blue. Blue is my favorite color when it comes to nezvinhu zvokugeza. Hamuona iri remuviri. Rine riripo zvakare. Zvakati hamutsetse kudai. Hamozviona. Gulovhosi rimwe racho ndoda kuti rakasara chekumeso remuviri. Then ndo yadaitisipo yekufesi chete iyi yakamirira face Gentle Magic. Dombo iri ndakaritenga kugoko iri pamberi nepambwa panonzi paspa rane nguva richada kutoda kutosvika 1 year iro dombo iro ramunoona kudai rofamba everywhere. Iyi Protex. So semunhu anenge achizama kutsvaga kuti ndione kuti ndoita sei kuti zvinhu zvangu zviite dito yandaireva iyo my detail ndouya yopinda ipapa. Then iyi Protex futi iyi yandoshandisa kugeza iyi kana ndada zvangu ndikakasira kuoma. This is what I use body lotion yangu. Then kufesi ndozoshandisa zvakare kana kwazooma ndoshandisa Gentle Magic. Neizvozvi guys zvamunoona mautensils ese yakadai ndiri kungosviba still. Ndosaka ichinzi kumusha. My skin is not like this. But my utensils ese ndinenge ndinawo. Everything ndine ndinazvo Jehovha. Mozviona manje. Asi still ganda rinongobuda rakadai. Handizivi Mwari we chandakatadza. Handitozivi. Sekubaba B. Zvobudere. Saka ndodai ndo munogara chi. Saka utensils zangu that's it. Ndo zvinhu zvangu bathing equipment yangu. Mvura yangu yekugeza. Hantei mutoona patogezera iyo ndo kwatinoona nikiro uyaone anokangoona chete patogezera mukuona front yedu mozviona varatidzei our front row mawindo ese atoiswa what simbi dzekuisa malindus nechiring beam ndo dzamisa manje munozviona manje nezera jesi hanimozviona. Uyai tione kuno ndo bathroom iyi yatinogezera pese panaka panenge pakashama sezvamuri kungoona. Saka zvatinoita munhu unongouya muno ambozviona ouya oisa bhaketi rako apa. Ini ndo zvandinoita ndizozivamwe kana vari munomu wapedza ichi changu idha ndendakaisa kazhinji angu ndowanizofanira kuisa apa kwandine ndichiona
because ndenda kamira kuno ndoka ndenda kamira bucket rangu riri apapa ndichikwesha ichi changu chonzo chiri apapa ndopa ndinoisa kana kubudisa zvose ndozvisa then hembe yangu yekugeza iyi ndinouya because munhu anofanira kuona kuti ndiri kugeza uko kazhinji asamboona hangu vanhu vangu vachibvara kwanonzobva makuseni then ndoya ndodai ndoiisa pano iyi ndo yandichachinja hembe iyi then ndodai handiti ka kuitira kuti zvisazondinetsa zvandoda kushandisa ichi asambochishandisa ichi so I don't even know kuti choshandiswa sei ichi ndachiwana nhasi ndeke dolaka kuzama kuda kuona zvoita here this one kana tiri kuno kumamisha haiti kuti ndiidire umu because ndinendoda mvura yekusukurudza saka ndinoiisa pagulovhu riya iyo yakadai aya inosara moya because it's after this one ndoritsvagira panapa kana pekuriisa apa ndore muviri ichi ndo chinotanga kuuya kuno chekufesi gulovhosi rangu rerakadai sipo yangu nedombo zvezviri apa iyi ine iri apa zvakare because ndotanga nefesi ndokwesha muviri nesipo from there iyi ndo yekupesera yekuita mafinal touches mafuta angu anitapo zvochidaiwo ndochikomberedzwa guys nemacooking utensils of the body of the village person hamozona. So guys, for the people, please don't forget to subscribe on our YouTube channel Shema TV. Tishkepa 50,000 followers guys. On Facebook tapa 310,000 followers. Don't forget to press the button. Follow. On TikTok we are almost there. Takuda toshkapa 1,000 guys. Toda kumboita all my live stream yo ku TikTok chiti tap ndo zvatinoda toitawo izvozvo in the name of Jesus. Togoitawo ma dancing challenge. Hamozvona. But for today, ta-da! Hamozvona. Bye.